Jehovah Maishe, Jehovah Maishe. Praise the Lord. Praise God in his sanctuary. Praise him in his mighty heavens. Praise him for his acts of power. Praise him for his surpassing greatness. Praise him with the sounding of the trumpet. Praise him with the harp. Praise him with tambourine and dancing. Praise him with the strings and flute. Praise him with the clash of cymbals. Praise him with resounding cymbals. Hallelujah. Nasuno tirikufara nekukudza Mwari kuti ndo zuwa ratapuwa na Jehovha mugore ra 2020 kubvira patakaparadzana gore rakapera. Zvino nhasi uno Mwari watipa nyasha kuti tisangane pasangano reduno semutou uyu. Tiri kusangana, tiri kugashira wese wari pasangano rino, tinogashira weBoard of Discipleship pamwe chete neweEvangelism wakabatana, tinogashira wabva kune maseketsa akasiyana siyana, watungamiri weduno, tinogashira wafundisi wedu nemaspouses avo vari pakati pedu. Uyezve nhasi takomborerwa kuti mutungamiri mudunhu medu pamwe chete namai DS Reverend Mukanana vari pakati pedu. Tinovagashira vese nese tichigashirana muzita raBaba nereMwanakomana neremweya unoyera. Amen. Tichasvika pakuimbirwa. Mushure memuimbi tichazopuhwa munamato namufundisi Chikundi. Mushure mezvo tichazosvika panguva yekuverenga zvinyorwa zvedu zvinozarura sangano redu. Amen.
Muzita renyu Baba, remwana komana, neremweya anoera. Tinouya pamberi pechigaro chenyu, munenguva dzino mwari dzemangwanani ano. Ai Baba vedu kudenga tauya kuzotaura nemi panguva yakafanira. SeHarare East District Jehovha, tauya Baba vedu kudenga nemwoyo yedu. Tauya Baba vedu kudenga munguva ino yemangwanani ano. Apo tanga tiri mu lockdown Jehovha. Takasangana nezvakasiyana siyana, asi taakukumbira nyasha dzenyu Mwari. Apo vhangeri riri kuuya mangwanani ano, ngaritaure kunesu, ngaritisimudzire. Toda kutendai Jehovha mukati memaseketsi matanga matiri, mukati Mwari Baba vedu kudenga memisha yatanga takagara nemhuri dzedu nemadzimai edu nevarume wedu muzita raJesu. Tauya Mwari Baba vedu kudenga mangwanani ano kuti Jehovha tirapiwe moyo inorwadza. Tauya mangwanani ano Mwari kuti Baba vedu kudenga tiregererwe mukutadza kwatakaita. Tauya mangwanani ano Jehovha kuti Mwari tiwanirwe nyasha mangwanani ano. Tinokunamatai, tinokutendai nezita neropa raJesu. Baba vedu akatendeka, muri Jehovha wamasimba ose. Mirai nesu Mwari pasangano rino patakutanga panzvimbo ino Mwari. Wananyu ndavakomborerwa vari mudzimba, vari munzvimbo dzakasiyana siyana, vari kuteerera iri vhangeri richataurwa mangwanani ano nezita raJesu. Tinokutendai, tinokudzai. Wananyu ngavarapiwe mazita Mwari. Tanyengeterera Baba vedu kudenga, tanamatira sadunhu yedu paakuya neiri soko. Tanamatira Mwari wafundisi wese kunyange nemasposi avo Jehovha. Tanamata Baba vedu kudenga pane nhengo imwe naimwe, utungamiriri hwese tinousuma pamberi pechigaro chenyu muzita raJesu. Munavachengetedza nekuvatungamira nekuvaitirawo zvakanaka, kuti Mwari tikushandirei teso yedu Jesu Kristu nemwoyo unoda, tisingatyi kana kuvhunduka. Baba vedu kudenga korona iriko, asi tibvisirei Mwari kutya panguva ine, tisimbisei zviro kwazvo, tirambe takaita focus kune Jehovha. Tinokutendai, tinokudzai mazita Jehovha nemukana unovamatipa. Wananyu ndavakomborerwe, wananyu ndavaitirwo zvakanaka. Iwai nesu Mwari apo vhangeri akuya kunesu. Ndakunamatai, ndakutendai nekuti muri mukuru, muzita raBaba, remwana komana neremweya anoera. Amen. Tinotenda zvikuru panguva ino tichasvika pakuverenga zvinyorwa. Chekutanga bhuku rekutanga remadzimambo chapter 19, tichiverenga mavhesi 8 ekutanga. Vechipiri tichaverenga kune bhuku remabasa evapostori chitsauko 27, tichaverenga kubva pavhesi 33 kusvika pa37. Ndichatanga kuverenga 1 Kings chapter 19, reading from verse 1 kusvika pa8. Eria pagomo reHoreb. Zvino Ahabhu wakaudza Ezebheli zvose zvakanga zvaitwa naEria, zvokuuraya kwake vaprofita wose nomunondo. Ipapo Ezebheli akatuma nhume kuna Eria akati, vaMwari ngavandirowe, ngavarambe vachidaro, kana ini ndikasafananidza upenyu hwako noupenyu hwemumwe wavo mangwana nenguva ino. Zvino wakati achiona izvozvo, akasimuka akatiza kuti arege kuurawa. Akasvika paBherishebha raiva raJudha, akasiya muranda wake ipapo. Asi iye wakafamba rwendo rwezuva rimwe kurenje, akandogara pasi pomurara, akakumbira kuti afe hake. Akati, zvaringana hazvo zvino Jehovha, chitorai henyu upenyu hwangu, nokuti handipfuuri madzibaba angu pakurarama. Akawata pasi, akawata hope pasi pemurara. Zvino mutumwa akamubvunza akati kwaari, simuka udye. Akatarira akaona pedyo nemusoro wake chingwa chiduku chakanga chagotwa pamazimbwe nechirongo chemvura. Akadya, akanwa, akawata pasizve. Mutumwa waJehovha akasikazve rwechipiri akamubvunza akati,
simuka udye nokuti uchakundwa nerwendo. Akasimuka, akadya, akanwa, akafamba asimbiswa nezvekudya izvi mazuva 40 nousiku huna 40 kusvikira paHoreb, pagomo raMwari. Mazwi echipiri bhuku remabasa evapostori chapter 27 tichaverenga kubva paverse 33 kusvika paverse 37. Zvino pakati poedza, Pauro akakumbira zvikuru kwavari vose kuti vadye achiti, nhasi rava zuva re10 ramakagara muchizvinyima kudya musingadyi chinhu. Saka ndinokumbira zvikuru kuti mudye, nokuti ndizvo zvichakuponesai, nokuti hakuna rubvudzi rumwe ruchaparadzwa pamusoro pomumwe wenyu. Akati areva izvozvo, akatora chingwa akaonga Mwari pamberi pavo vose, akachimedura ndokutanga kudya iye. Ipapo wakatsunga mwoyo wose, wakadyawo wamene. Isu tose taiva muchikepe, taiva 250. Mwari atibatsire kugashira aya mazwi nekuti ndeechokwadi. Tinoagashira muzita raBaba nereMwanakomana nereMweya unoera. Amen. Rufaro rwedu rukuru kuti tigashire DS wedu pavari kuuya kuzotaura kunesu mukati mesangano rino iri. DS pamwechete namai tinokugashirai, tinokufarirai, tinokudai. Uyai mutore mukana wenyu sekutumwa uko tenzi aita kunemi. Haleluya. Amen. Pamusoro iyi Reverend Machinga vari kutitungamirira saliturgist wedu. Pamusoro iyi utungamiriri wese Harare East District Executive. Pamusoro iyi zvakare wasandiri pamwechete nemaspouses, wakokwa wedu wese wakakokwa pasangano rino. Regai tikugashirei mukati meidzo dzinguva idzi tinokukwazisai. Isusu tese wadikani tadai kusangana muzuva ranhasi pasangano redu, tiri munzvimbo dzatiri, kwese kwese kwatiri. Ndiri kuda kufara nekukudza Mwari nemukana nechikomborero cheupenyu icho tasanganiswa tese mukati meyo inguva iyi. Kubva mugore rakadarika kusvika zvemugore rino iri tiri kundoona nyasha dzaMwari. Naizvo ndinokukwazisai mese muzita raBaba, reMwanakomana naramweya mutsvene. Haleluya. Mwari wekudenga watiitire zvakanaka. Tiri kuzviziva hama dzangu kuti tiri kufamba munguva dzatisina kumbofamba nekujaira mukati meupenyu hwedu. Munguva idzo tiri kuramba, tiri kukurudzirwa kuti pese patiri hama dzangu tisazokangane kuramba tichigeza maoko edu, tisarambe, tisazokanganwe zvakare kunga tiri kusanitiza. Kana tiine masanitizer acho ngaarambe ari pedyo nesu. Tiri kuramba tiri kundokurudzirwa kuti timaintain yatiri kuti social distance. Pese paunenge uri kufamba, ramba uchirangarira kuti wamaintaina that social distance. Mukudaro ndandiri kuti wadikani patiri kundokurudzirwa zvakare kuti kana tabuda tiri kufamba tiri kunze kwemisha yedu, patiri kunzi ngatizoite put on our face mask, tisakanganwe, ngatizorambei tichifamba nawo. Ndandiri kuenderera pamberi ndiri kuti wadikani patiri kuita izvozvo
isusu sevatendi tiri kuchengetedza zvese zvatiri kukurudzirwa. Ndoda kukurudzirai patiri kuda kuvhura nekutanga sangano rino kuti isusu ngatizorambei tichinamata. Let's pray always patiri kumaintaina the social distance. Ndandiri kuenderazve pamberi ndiri kuti patinenge tiri kunamata tichichengetedza zvimwe zvese, let's remain spiritually connected. Tiri vatendi tidori munzvimbo dzatiri, let's remain spiritually connected. Nechikonzero chei COVID-19 is real. Asi sedunhu kuda kutenda Mwari kuti tiri pano takaringana, tiri pano takakwana, tiri kuzviziva kuti dzimwe nzvimbo nedzimweni nyika tine vadikani wedu wakatorwa kubudikidza nedenda iri ratinoramba tichinamata kuti Mwari vatiitire zvakanaka. Nemanzwa hama dzangu, ndiri kuuya kunemi nemasoko ekuti tisimbisane zvikuru ndiri mucontext yatiri kufamba munaiyo, mucontext yedenda razungudza nyika hombe nedoko, razungudza vane mari in terms of economy dzakamira zvakanaka. Wese vasvika panguva yekuzunguzwa neiro denda rasvika kunesu, risingasarudzi kuti ndiani, uri mupfumi here, uri murombo here, zvese zvakadaro riri kuita cut across the board. Ndope ndauya nemazuva aya andikadai Mwari vakatibatsira kuti titsvitse kunemi. Aerengwa zvakanaka kubhuku riri kuOld Testament, 1 Kings chapter 19 verses 1 kuenda pa8. Then tichizonzwa mamwe kuna Acts chapter 27 verse 33 to 37. Pendanga ndiri kutarisa nyaya dziri kusimudzwa kubva kubhuku rekuOld Testament nekubhuku rekuNew Testament, pane chinhu chimwe chete chaita kuti mabhuku aya ndidise kusheya nemi ndichiasanganisa pamwe chete. Nyaya ndiri kuda kusimudza, ndoda kusimudza nyaya yekuti hama dzangu, we are in a crisis. Tiri in a crisis. Tiri under siege. Tiri under attack. Munguva dzatiri kufambai. Vanhu ndabva ndauya nesoko kunemi neZarare district nevese vari kuteerera, ndinoda kutaura kuti vadikani, Mwari anoramba ari Mwari. God will remain God. Ngei ndiri kudaro, ndiri kutarisa munguva iyo Elijah kunyaya yake na Ahabu na Jezebel. Mushure mekunge auraya the prophets of the Baal, vaprofita vaBhaari vaurayiwa, Ahabu anotsoda kumudzimai Jezeberi kotaura kuti kugara henyu mai, vaprofita wese vaurayiwa. Ndo panosimuka Jezeberi wopamhiko yekuti zvewaita nhasi waMwari vangu ngavandiuraye, kana ukafunga mangwana ndisina kuita zvewaita vaprofita vaBhaari. Nekumweni kutaura ari netrend yari kutsvitsa yekuti ukafunga mangwana uri mupenyu ndisina kudimbura musoro wako, vaMwari vangu ngavakuuraya. Chii chinoitwa nemurume anonzi Elijah profita? Elijah anosimuka kwakufamba rwendo rwezuva rimwe chete ari kutiza mazuva asimudzwa naJezebeli. Ndo petazozwa kuti anosvika pasi pemurava. Murume aneti, murume haasina pekubata, murume akufunga kuti dai ndachifa hangu because ndasara ndega, handichafanira kunga ndiri kurarama, it's better for me to die. In that situation, yandiri kutaura kuti we are under siege, we are under attack, but God will remain God. Mwari vanoramba vari Mwari. Vadikani kunyanga uri musituation yakaita sei, Mwari would identify if in the place that where you are, God will visit you. Chii chinoitika pana Elijah, murume arava akutarisira kuti ndinofuma ndakafa. What a merciful God. Instead yekumuka akafa, kumuka mangwana ari kuziya nenzara, chinomumutsa is a take on the bed.
Elijah, wake up. Wake up. Ndikutarisa munguwa iyo zvino zvakamira mamiriro ezvaita wanotiri kufunga kuti mangwana tinofunga tiri here, mangwana tinodyei, kumabasa zvamira sei. In that situation, what a hopeless situation. Munhu akufunga zvekufa, ndo paanomuswa. Elijah, muka udye rwendo uchinarwo. Ararese Kristu ndiwaye ndiri kuzwa denga riri kutaura pakati nepakati pegore wangu tasangana nemhepo dzatifufuta dzatinetsa tahopeless, but Mwari ndi Mwari wari kuti arise indeed. The chain is still open. Rwendo ruchipo, rwendo ruchipo. Ndiri kutarisa vanhu vanga vaita give up, kugava kumakampanisi kwavo, kugava mukati memaprojects emudzimba, pane vanhu vorasirwa netariro, but kuna Mwari anouya komutsa zvakaramba. And this God haamutsi pasina, anomutsa agadzira kachingwa kakagochwa. Elijah paanomuka anoona kakapu karipo, wobva adya kwakunwa. What next? Anoti kudya ndadyawo, asi my mission here ndeyekutomborara kudzamarara ndafu. Anodzoka zvemuhope dzake, ndiri kuzviziva ndikati pane pandakambosimudzirwa naMwari, pane Mwari pawakambotaura kunesu, tikafunga kuti zvedu zvaita, pandakadzoka zvekundorara. The second time God comes again, and the angel anouya achimusi. Wake up. Wake up. Ndamutsirwei, there is another cake, a roasted cake. Chingwa chakagochwa, chaunzwa nani. Ndoda kutaura kunesu hama dzangu kuti munguwa dzakadai our God will provide for us. No matter kuti wapiwei, but what God provides, it will sustain you. Tinokonekwa kuti Elijah mushure mekudya kwechipiri anobva kusimba munyama dzake kwakufamba kwakuenda mberi. Ndo nyaya yendadisa kubatanidza nenyaya iri kuna FC. Muranda waMwari Paulo akutarisana nerwendo rwokuenda kuRoma. Chii chinoitika? Vanoti vari munyanza, vari musii, mhepo inoshimuka yofufuta, chikepe choroverwa kukoneko. Mukazwa pachapter ederenga pa27 pane paanotanga ashimuka, wotaura kuti varume ndakakuudzai kuti ndingadai ndisina kushimuka kubva pachifuva chepaGriki, zvese zvaakuitika zvingadai zvisina kuitika. Asi inzwai hama dzangu, Mwari wandinonamata manheru wataura nene usiku. Hallelujah. Harareti ndisindwe Mwari pane wachataura nawo tiri musituation yeCovid-19 inoyi. Pane zvichataurwa naMwari, vanhu vakutambudzika todii, tichapa zvikanzi hold on, fear not, musambovhunduka. Ndauya kuotaurira dunhu kuti wadikani hold on your faith, musavhunduke, nekuti pakati penyu hapana kunyangwa neacharasikirwa nebvudzi. Tingarasikirwa hedu nemari, tingarasikirwa hedu nemakudzo ari mushipi, tingarasikirwa nezvimwe kunyangwe nechikepe chacho chichaparara, kuti upenyu huchachengetwa. Ndauya kuotaura kuda Mwari anochengeta upenyu hwedu. No matter kuti wararira mangai, no matter kuti waswera usina kudya, there is God who sustains us. And what He gives, what He provides for us is life. Petaserenga pamberi pari kutaura kuti hai Elijah akanga afamba for 14 days, 14 nights and 14 days. Varunana vari muchikepo vanga vafambawo zvakare 14 days and 14 nights, vari kutsanya vasina kudya. Ndo panoshimuka munhu waMwari
kwakuti wadikaniswa tafamba nguva yakareba tisina kudya. This is the time that we may need to eat. God's time is the right time. God's time is the right time. No matter kuti mumba munakugira zvakanaka, nguva yaMwari yekutaura kana yasvika is the right time. Munguva dzatiri kushuwira kuti tichazodimbura rini Holy Communion tichipa kune vanhu, batizwa panapa muranda waMwari Paulo ari kuti anotariwa nguva yekudya yatokwana, ende kana yakwana ndakusimudza chingwa, kwakuchikomborera, kwakuchidimbura, kwakutanga adya, kwakuti nemidya. Chiri kundodinaridza ndechekuti whatever comes from God gives us strength. Varume varimo vari kuziva kuti mafungu ari kusimuka, chikepe chiri kurohwa uko nekoko, bati vandorimo vakafa simba. Muimbi yavo bati wadikani ndinonzwa simba risimburira. Ruoko rwenyu runa simba, runondisimbisa. Zvoreva kuti harinondisimbisi kana zviro zvakamira zvakanaka. Musituation dzatiri idzodzo, musituation dzisira kumira zvakanaka, zviro zvaikonomi zviri kunetsa. Inflation iri kukwira zuva nezuva. Mwari ndoko vari kuti mukaucha. Wadya zvapiwa naMwari zvinokusimbisa kupfuurira mberi nerwendo. Ndandiri kuzvitarisa kuti sosha manipulation chaiwo achibreka, zviro zvisina kungomira zvakanaka, padenga ndo pariri kuuya kuti musituation yauri chimbodyawo chingwa. Haleluya, chimbodyawo chingwa. Ndiri kutarisa sechurch religious, vanhu vari kusimudza matheory zavo namabhiliefs avo, vamwe vari kutaura nezvehomosexuality munguva dzakadai. Religion iri under attack. God is saying, arise, sit up and eat. The journey is still for you. Wendo ruchipo. Ndaba narangarira my predecessor, Reverend Bonga, vachitaura about this chapter, vachitaura kuti hama dzangu musatye, those are just mere storms. It shall come to pass. Kunyangwe dai ndiri under attack, izwa msora wangu wenyaya, Mwari ndimwari. Kana kufanana nemunhu, kana kufanana nemunhu. Chii chinoitwa nevarume wapiwa kudya, wapiwa simba, wakusvika munguva yekuyambuka, zvati kunyangwe dai chikepe chakazoparara, kunyangwe dai vakarasa wheat yakanga irimo, vakarasa grain yakanga irimo, vanhu vose vakachengetwa kudzamarira vachisvika pachitsuwa chinonzi Marita. Haleluya. Chamunozozwa Paulo wega kuzoti tapona, ndo petakazoziwa kuti ndiri pachitsuwa chinonzi Marita. Uko Elijah anopiwa simba rekuendepi, rekuenda kuHorepi, kugomo raMwari. Hararesi we will be given power to reach our destination. We will be given power to reach our objectives, to get rid of them, teach us to fulfill our objectives. Tasvika pagomo raMwari. Ndipo vanosoti tadya tasimbiswa, ndo petakazosvika. Izwa hama dzangu, munguva dzandakwenda kopindira devotion ino, ndandiri kutaura nezvingwa zvanga zviri kupiwa kuna Elijah, ndotaura nechingwa chiri kunyanurwa naApostori Paul. Pandichizwa iri kupedzisira, ndakuudza chingwa cheupenyu chiri Jesu Kristu. Chaanotaura kuti ndiri chingwa cheupenyu hwacho, anenge atora Jesu amuisa mumwoyo make, atora Jesu uya anotisimbisa kuGreat Commission, paanotaura kuna Matthew chapter 28 verse 18 to 19 kuti wadikani munazoteerera munazozwa
ndineni namwe dzeshe kudzama rangu pakuguma mapasi ndiri kuti wadikani masituations edu ngatitorei Jesu chiri chingwa cheupenyu. Anenge atora Jesu awana upenyu, anenge atora Jesu agara zvakanaka musituation yatiri kufamba. Hama dzangu, Mwari ndi Mwari, Mwari anoramba ari Mwari. Pane matheories mazhinji angadai vanhu muri kuzwa nekugashira vanhu muchitaurwa zvipi nazvipi, but ndauya neshoko rekuti God is God and he will never change his nature. We know him as a loving God, we know him as a peaceful God, we know him as a God of restoration. Tinomuziva saMwari vanoudza utano pane nyika. That God who brings peace. Sedu no hama dzangu, munguva yemangwanani apa patiri kufamba pakati pegore, Mwari anoramba ari Mwari. Naizvozvo ngatitositende kwaari. Let's give thanks unto him nekuti ndi Mwari. Tapiwa opportunity yekutenda in a different situation, in a different environment. Iyoyo situation iyoyo uya tisotende Mwari nekuti Mwari remain God. Iwewe neni manero ako, iwewe neni patiri kutanga sangano rinei, Mwari vari kuti arise and eat. Toda kudyei, tiri kudya chingwa cheupenyu. Ndechipi chingwa cheupenyu chatiri kudya? Tiri kudya chingwa chiri Jesu Kristu. Hatisi kumudya physically, but tiri kumugashira spiritually. Pindakukoka kuti tizarure mwoyo yedu, iwewe nene uchigashira Jesu sechingwa cheupenyu cheuchabva nacho pano kuenda nacho mukati memba yako. Pakagara ukanditarisa uri kuti aiwa Sodom, tarisai situation yakanditenderedza. Aiwa, Mwari vari kutoiona, and Mwari really knows this exact position. He will locate you and give you what is enough for the journey. And the journey is the journey of 2020. Mwari vachandibatsira kuti simuke pano tichienda mberi. Hama dzangu dzese petakusangana mumazuva aya emunamata, Mwari wekudenga vachitibatsira, Mwari wekudenga vachitikomborera. Iyeye Mwari uyu anoramba ari mubatsiri wedu kubva nhasi kudzamarara narini narini, anoramba ari mubatsiri wedu. Muzita raBaba, reMwanakomana naramweya mutsvene. Amen. Haleluya. Toda kufara nekutenda neiri soko rauya kunesu rekuzarura sangano rinoi. Ngatigashirei aya mazwi nekuti ndeupenyu, mukaudye nekuti uchakundwa nerwendo. Nyaya yacho yekudya handiyekuti zvekudya zvacho zviripi. Chako iwewe kumuka, anoprovaida zvekudya aripo, zvaprovaidwa wodya. Harare East District nevatendi wese, mukai mudye sekutaura kwesoko. Muzita raJesu, amen.